Chris Mutsvangwa aiwa oya ozviramba otitaura masviko kuti aiwa inini handisi kumbotaura naudze 2030 bid kana kuti kuextendwa kwetemu kwaIdhi Mnangagwa, asi anongoziva chokwadi chekuti Idhi Mnangagwa ari kurana his second and final term, achiti aiwa Idhi Mnangagwa ari kurana his term iri kuenda muna 2028. Sandapinda mumashoko aataura ndopanda kuti bva subscribe like utina on the bell icon nokuti anoyataura mashoko zvinzi party spokesperson Chris Mutsvangwa also rubbished claims that President Emmerson Mnangagwa was gunning for his third term, adding that it was not a matter up for discussion. Yet in the party, as the party and the country leader remains focused on achieving promises made ahead of the 2023 elections. His comments come after a press release circulated on social media and was attributed to Minister of State of Midlands Province Owen Nuve, claiming that Mnangagwa would run for a third term. So ndo mashoko anotagwa na Chris Mutsvangwa aiwa achidismissa mashoko kuti aiwa Mnangagwa is now gunning for a third term, achiti aiwa Idhi Mnangagwa anokuita zvatakawirana muna 2023 kuti acharana for the next 5 years, then 2028 according to the constitution or step down. Saka ndo mashoko anouya achirabishiwa and achibvisiwa na Chris Mutsvangwa. Munoti kudii pamusoro penhau iyi? Sezvamunoziva kuti Chris Mutsvangwa is the most instrumental person panhau aiwa dzema-elections kana kuti pa-decisions anoitwa muZANU-PF, nekuti aiwa vana Chris Mutsvangwa aiwa ndo vanhu vakurukuru vacho kuti kana zvavanenge varamba aiwa zvinogona kutomisiwa. Zvingotudze mafungiro enyu. Munoti kudii pamusoro penhau iyi? Pinai mucomment section medu. Musakangana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.